I don't want peace. I want the problem. Mam da mo ntra big John. Ngi te babo. John da bo tsau ka so. Bo ku tsau kai ko. Ta nyi beja we dise dem da. E bo. I was am di muita sem jin tra big je. Sa ka uran chi dire. I was am ntra big je nji ta we dise. Yo chamari. Yo chamari. E be gitra we tira. I was andi bo pa ne gitra we tira. Ka ngo wa kanga uchifa uchudza baby round ka kuti ye. Vato akatendeka ava muslim. Ah, ndinoda kutora picture. Ai was. Ai kana usingatori kuti ndinoragidza vanhu ka. Eh. Kana uragidza chimusikana chako kana hambuya vako. Mai vechimusikana chako rutaimira kavo. Eh, nanzwa weti yako. Ai hazvingaite. Nanzwa weti yako. Ai hazvidzi. Saka bo. Ai wa, dzara ai wa, ugati. Nanzwa weti yako. Ai wa, ndinanzi. Kaona mungari. Don't run. Murife. Murife, don't run. Ai! Murife, don't run.